Let us now look at this question. This is a very special question because it can introduce a term which is used muma questions vectors inonzi midpoint. Saka please tereresai panapa. But before we go into the question, I want to thank all those who are supporting us, who are subscribing, liking and commenting, and also invite others to help us in that way. So your appreciation to what we are doing can be expressed through subscribing, liking and commenting. Saka question yedu iri kuti in fig 18.14 OA is equal to A and OB is equal to B. Part A iri kuti express BA in terms of A and B. Saka as is my custom, ndinofarira kuona zvinhu zvandiri kuita. Saka ndinobva ndatodzokorodza shape yacho. Imimi muzimseki munenge memuchanzira apo, samunogona kungoita scribble nepencil pakweseni ipapo, but inangu ndozvandofarira. So this is the triangle we have. We have a line panapa rikunobata A. We have another line rikubva pana Y richinda kuna O. This line. Then panapa ndiani ndi X and it okay. Ndokuudzwa kuti OB it's vector B. Ndokuudzwa kuti OA it's vector A, like that. Saka mfunzo wapo ndewekuti tanzi as part of A iri kuti we have to do what? Kwanzi express BA in terms of A and B. Saka kana tanzi ti express a BA, we should be able to know what BA ndiani. So BA nde ino ishi. BA. Tuda ku express in terms of what? A and B. So we look for vectors which are following each other. And we take note up kuti vectors which are following each other, they are going to be OB plus BA. Are equal to an opposing vector which is OA. I know hangu kuti vamwe vangu not shamari tiri kutsvaga BA, saka we already know that BA according to the principle of position vectors is equal to OA minus OB. I know, but the way I'm teaching yekuti following vectors are equal to an opposing vector is very important kuitira kana ma questions ava more complicated. Saka this is very foundational. That is why I'm teaching like this. But you are going to see kuti tinongobudisa the same thing. Zvoreva izvo kuti BA iri equal to chi OA minus OB. Yabuda yakadaro. From what we learned in position vectors to what we are learning now. Saka panapa tenge takungoti OA ndiani, so OA ndi A subtracting OB ndi B. Yatopera. Tatowana kuti A ari kufamba sei. Let us now look at B. B yabva yazoti, batisisai vana vaneyanda. If X is the midpoint of BA, and show that OX is equal to half of A plus B. Saka kana taudzwa kuti X is the midpoint of BA, zvazviri kureva bazali 1 ndezvekuti point inoi pakati pa BA, the midpoint of BA, pakati pa BA, kureva kuti BX inoi inenge iri half ya BA. Mapona. Uye XA iri futi half ya BA. Ndozvoreva kuti pakati. Tatora the vector line BA takarigura nepakati. Saka kuti midpoint, mid, ndozvoreva kuti pakati. Handiti? So tanzi tiite show that OX is equal to half of chi A plus B. So OX ndeipi? Nde inoishi. We have to mark it OX kureva kuti ndepanaka katiri kuda kuti titsvage.
whereas tinoziva isusu kuti we actually have two methods up. We have two methods, two nzira dzatogona kuwana nadzo answer. Nzira yatinogona kushandisa yekutanga tinogona kushandisa tichibva nekuna b. Saka tichiti b tobva tati bx panapa like this. Kana kuti tinogona kubva nekuna a tichiti a tobva tati chi ax. But handisi kuda kuita ina ax because iri kureverse direction. I don't like complicating things. Saka maybe as your task ndoda kuti muzondiitirawo muchishandisa root ina a plus ax. And kana yabuda ikafananawo moya nayo kuchi kuma comments toidiscuss. Kana ikasabuda uyai nazo futi kuma comments toona kuti toita se. Maybe I will record another video kana ndikaona vanhu vaine concern tichiibuditsa, but for now ngatimboisiya. Ngatiitei zvinhu zvisingati complicatere zvinhu. Saka panapa chatiri kuda ndechekuti tinogona kuti consider bx. Bx akatikoshera. Saka bx anenge ari equal to chi? Bx is equal to half of chi ba. Like this. Half of ba. Saka knowing kuti ba is equal to a minus b, this just means half of chi a minus b. Tinogona kuisimplify tichishandisa algebra, but ngatimbomira. Zororai basa luwani. Okay. Saka taziva kuti bx ndiani. We can look here and see kuti ob plus bx is equal to ox because they are following each other, whereas ox is opposing that general flow. So kana takuda kutsvaga ox, consider ox, tinenge takuti chi? We have seen kuti ob plus bx is equal to ox. Ob plus bx is equal to ox. So we have to know kuti ob ndiani. Ob ndi b. Saka panapa we have b plus bx ndo yatatsvaga kumusoro kuno taona kuti ndi half of chi a minus b like this. Izvi ndo zviri equal to ox. Saka takufanirwa kuchisolva inoishi kuti tibuditsire ox is equal to half of a plus b. Ndo nhau iripo. So let us do the solving toona kuti tinosvika here. Saka panapa tinge takuti b and iyo tobva tati plus, ngatibuditse zvinhu. Half times a ndi half a minus half times minus b ndi minus half b. This is equal to ox. Tikakolekta ma like terms up tikuona kuti tiri kusara tina b and minus half of b plus half of a. This is equal to ox. Then takuda kumbotanga ta subtract up. Saka kuti b minus half of b zvinongoreva kuti answer ndi half b, but ngatisamanya. Inoi tinogona kuinyora iri b minus b over 2 like this plus a over 2. This is equal to ox. Nditi. Then torova subtraction zedu. Ngatiite the traditional way. Toshandisa common denominator yedu which is 2. 1 into 2 1. 1 into 2 into 2 times b into 2b. Subtract 2 into 2 1. 1 times b into b like this. Plus a over 2. This is equal to ox. Saka panapa tinenge takuti 2b minus b zvoreva tina b over 2 plus a over 2 is equal to ox. Ngatinyore takadai. So ox is equal to, instead of kuti a over 2 takuti chi half of a plus half of b zvakafanana. Then ox is equal to, tinogona kufactor out half because it is common in both terms. Half panapa panenge pakusara paina a plus apo b. Then in pamusana pekuti zvatatoita izvi toita kutoti shona.
tashowa tasolva zvabuda. So ndo mawekero atinoita. Ende maona kukosha kwefollowing. Kune hama dzangu dzichava interested. Ndoda kuti mundiwekerewo ishi yekuti munenge muchiti OA plus AX is equal to OX. Pana AX apo pane kahondo karipo. Daona kuti munokanavigeta sei. Then mouya kuma-comments. So ndo nhau iripo hama dzangu. Kana tadaiso yabuda mazvaona mega. Pana chitsotsi chaitwa. Saka yabuda kudaro, C iri kuti kudini? C iri kuti given that OC is equal to 3A, yobva yati express BC in terms of A and B. So let us sort of drag question yedu kuti muione patinge tichianza. Saka tava pana C. Pana C apo taudzwa kuti OC is equal to 3A. So what is OC? OC and alright, let me draw this kuitira kuti zvioneke. Vanomboita senge vane kautsinye vanhu vacho. Masetera vanoita but ndo metsi dzacho. Like this. Saka panapa with this line apo we have that line. Then this is CY B O A. Panapa it's A. Apo it's G. It's B. Then midpoint edu the X. Like this. Saka pavati OC is equal to 3A. Kureva kuti kubva pana O uno ushu. And takananga kuna C. Pesa apa pari equal to chi? To 3A. But since kubva pana O kuenda pana A pari equal to A, zvinoreva kuti kubva pa point inoi, which is A, kuenda pana C panofanirwa kuva 2A. Ndo pane trick iripo apo. Because taudzwa kuti from O to C, it's equal to what? It is equal to A 3A. Ndokubva isusu tiri kuona kuti kubva pana O kuenda pana A, it's equal to A. Zvoreva kuti the remainder should be chi? Kubva pana A kuenda pana C, which is 2A. Saka tazviona izvo. Tiri kunzi tiite express BC in terms of A and B. Saka BC ndeipi? Ndeiyo. Of which we can see kuti BC yedu iyo, looking at following vectors, we are answering part C. Tinoona kuti OB iri kuteverana na BC zvichiva equal to the opposing OC. Kureva kuti as expected BC is equal to OC minus OB, and of which OC yes it's 3A. Sapa pasina practically need yekuita zvataita apo, but sometimes it will be necessary. Saka OC into 3A subtracting for OB ndiani? OB into B. Saka 3A minus B will be our answer. Zvatopera hazvina ma-complications mukati. Okay. Then tabva ipapo much. Let us look at D. Saka D ndoda kuita in a different color, not because hari anything special, but kuitira kuti space yedu sazo mixana. Kwanzi given that BY is equal to MBC, express OY in terms of AB and M. Given that BY is equal to MBC, saka panapa ndipo pane MBC. And ndo tanzi tite express OY kubva pana O kuenda pana Y unoyu, saka like that. In terms of what? In terms of A, B, and M. Okay. So how do we go about that? We know that we should have following vectors panapa. And since vatudza kuti BY
which will be in this direction. Saka basically we are going to be working with OB, which is following BY, it's equal to OY, like this. But to express OY, we are in the right direction. But we also know kuti OB ndi B, so panapa ndi B plus BY kwanzi ndi M BC, it's equal to OY yatiri kutsvaga. But we should be able manje to know kuti what is going to be BC. BC are equal to chi in terms of A and B. That is very important. So basically what we do, tasvika panapa taona kuti tine impediment ya BC, tenge takuti consider BC. Taona kuti BC todhila sei nayo. Saka apa ndo panobuda the interconnectedness of questions aya. Tikadzokera ku question C, tinoona kuti tanzi ticalculate kana kuexpressa BC in terms of A and B, tikawana 3A minus B. Kureva kuti pana BC tofonga ngono substitute nani na 3A minus B. So it's B plus M multiplying 3A minus B is equal to OY, like this. Saka we can remove brackets panap in quotes. Saka B plus, we can say 3AM minus BM is equal to OY. This will be our final answer. So question yedu pa D yanga ichiti express OY in terms of A, B and M. Saka there are many ways of looking at that answer, but basically that is where we have to get to. Then tadaro manje, let us see kuti E todhila nayo sei. So I hope kuti C inoi matoi kopa, that is if you are following chinyora pasi. Takuda ku answer question E. Iri kuti if OY is equal to NOX, use the results of B and D to evaluate M and N. So question E is very special. You have to listen very attentively. Zvirikitika pano ndezvekuti taudzwa isusu kuti OY yandi iri equal to NOX. Saka OX taiwana from B, pataudzwa kuti tiite show that OX is equals to half of A plus B. Kureva kuti tinogona kureplace pana OX panapa, inenge tengeta kuti OY is equal to N multiplying OX ndiani ndi half of A plus B, like this. Then it can go simplify also shoma, inenge yakuti OY is equal to, tengeta kuti tinogona kutanga taita panapa, tinoona kuti our answer we get is it's A and ari kunze uko, ngatimbodhilane zviri mukati, kureva kuti it's half of A plus half of B and saka OY iri equal to N akapinda umu yava half of AN plus N opinda umu half of BN. Iyi ngatiti it's equation number 1 ya Y. But tikatarisa pana D panapa, given that BY is equal to MBC, express OY in terms of ABM. Tinozvoona kuti tambo expressa OY in terms of ABM tikawanani, tikawana B plus 3AM minus BM. So it's B plus 3AM minus BM. Ndio yatawana. So zvatakuda kuita, let us twitch a little pa OY yapo. Saka ndiri kumborevei, ndiri kureva kuti panapa tengeta kuti OY is equal to, tonyora B panapa vatati plus. What should we factor out pana 3AM minus BM? We have to factor out M, kuti panapa pave nani mukati muve na 3A minus B.
but tinogona kunyora takati oy is equal to b plus 3a minus b is the coefficient of m, and coefficient zvoreva a multiplier, a term or a number multiplying another term, that's a coefficient. Saka ndozvataita panapa tashandisa factorization kuti tibuditse m, ndobva tazongoita rewrite like that. Inoi ngatiti ndi 2. Saka panapa tashandisa results from b, apa tashandisa results from d. So how are we going to marry the two? How are we going to marry the two? Looking at it, oy is equal to this, oy is also equal to that. Saka we can equate this to that. Kureva kuti half of an plus half of bn, and it can be equal to b plus bracket 3a minus b m, like this. They can be equal to each other. But since they are equal to each other, what should actually happen? So at apo we have shown kuti this vector is equal to that vector. Kureva kuti the scalars and which are multiplying a and b can also be equated. Saka panapa tinenge takuuya takuti scalars of a, but before we even write that, we can rewrite this in this way. Half of tobva n a, remember kuti a is a vector, saka ngatisei line pamusoro apa karingotiudza kuti it's a vector. A na b, these are vectors. I think it's important to have those lines. So half of na plus half of nb is equal to b plus, then panapa that is m 3a minus b, like that. So ndozvatiri kuita apo. Then tadai, so let us also do this. Taita kuti chi half of n a plus half of n b is equal to b apo plus 3m a and minus 3, sorry, it's not minus 3. So m utampinza umsaka, it becomes 3ma minus mb. It is very more simpler to understand. So tikauya panapa tikati scalars of a, the vector a, tikuda kuma equator because ma vectors edu akafanana, zvoreva kuti ma scalars anofanirwa kufanana. Saka tichaenda ku left hand side toona kuti chii chiri kumultiplier a, it's half n. Half n should be equal to, toya kuno toona kuti chii chiri kumultiplier a, panapa it's 3m, like that. Scalars of a. Then todzika pasi todati, let us look at the scalars of b, of vector b. Saka ku left kunoku chii chiri kumultiplier vector b, it's half n, it's equal to, then toya kunoku chii chiri kumultiplier vector b. Saka kuti tizive chiri kumultiplier vector b uko manje, the easiest way of doing this is tinenge takuti, we can do this maybe on our rough paper, but ndozvatinoita. Tinotora b and toti minus mb panapa plus 3ma. Tika factor out b noku, tinoona kuti tinosara tina 1 minus m b plus 3ma. Kureva kuti the scalar which is multiplying b ndi 1 minus m. Tazviita because tabatanidza b tikafactor out pamusana pekuti tina b panapa tina b apa. Mazvoona? That is the main reason why we did what we did. Kana takuda kuzvisolva, we can see kuti tinenge takuita sei.
Saka taona panapa kuti half of n is equal to 3m, half of n is equal to 1 minus m, kureva kuti since panapa tina half of n, pano futi tina half of n, 3m is equal to 1 minus m. Pashanda futi some form of transitivity. So tikada kusolve for m up, we have 3m plus m being equal to 1. 4m is equal to 1. Divide everything na 4. Saka m is equal to a quarter. Chichaitika panapa. Taunga tatora mascalars of a. Tikaona kuti it's half of n being equal to 3m and tikatora mascalars of b. Tikaona kuti it's half of n being equal to 1 minus m. Tadaro ndokuona kukunoku zvatiine the same value ku left hand side. Saka kana tine the same value ku left hand side, zvoreva kuti the values we also have ku right hand side should be equated, equal to each other. That's why tazoti 3m is equal to 1 minus m. Tikasolve tikawana the value of m. Kana takuda kuwana n hachanetse, we can substitute munomu. Tinogona kutora half of n being equal to 1 minus m, it's a quarter. So half of n is equal to, up it becomes 4 minus 1 over 4. Half of n is equal to 3 over 4. And n in get equal to 3 times 2 over 4, which is 6 over 4, which can be simplified to 3 over 2. Tinenge tatopedza. So I have reason to believe that question you was a little bit difficult. So please try to follow it. Zvakadzama makatsikama. But if you still find it difficult, tell me in the comments. I will find some ways of explaining it more better.